Veduwe zvakaoma zveupenyu. Ini ndiri mudzimai ane 37 years. Ndakarorwa zvakanaka, ndikaita mwana wangu, ndikaita umwe second born. Akati asvitsa 6 weeks akatanga kuchema, tikabva taenda kuhospital, hapana chakabatsira. After 3 days akatisiya. Ndakarwadziwa zvekuti ndakangoti kuronga kwaMwari, ndopakatanga mahwani. Takagara hedu, handina kutora time ndikaita umwezve. Baba vacho vanga vatove negirlfriend. Mwana ave ne1 year 5 months ndarumura, atokura. Haana kana problem yaanga ainayo. Akasvika 1 year 7 months akarwara, 1 week ndiye sarai. Ndopakazoipa upenyu, hazvina kuzotora nguva, 2 weeks chaidzo kushungurudzwa kwakatanga, zvekuti ndakaona kuti changu hapachina, hanzi ndaneta kubatwa maoko, unopedzisira wafa pano, enda hako kumba kwenyu. Ndakarwadziwa kusvika ndapera, zvekufunga kuti asinda kurwara, asi yaive stress, zvekutadza kana kukwana hembe. Asi Mwari chaivo vanoita zvishamiso. Ndakanamata ndikati ndipei simba ndiende mberi neupenyu. Mwana wangu uyu muhombe wandandasara naye akure. Hope chaidzo ndakatanga kudzirara musi wandakaenda kumba kwedu. Now it's been 11 years ndiri single mother. Mwana atove form 3. I'm ready to get married. Maronda akapora. Ndinoti kune vamwe vangu vari pano, any situation yaungave uri, inopera hazvirambe zvakadaro.